Naimi, pano nguo dzobviswa pano pa washe napa pa dadi. Awe uyai muvise washe. Ah, mother mama mai mfundisi. Ah, titambire mwanangu. Akuti titambire asavira. Imwe. Chichoni. Imwe. Eh, imi woye. Ibope. Eh, wante kani. Eh, wante. Muchiona ndakabata bepa jena kudai. Eh. Inist randiri kufambira. Ndichi collect. Ehe. Easter yakusvika handiti. Saka tuda kuti tinyore zvinyorwa zvekuti yapapa. Usaita sausinga afembere. Eh, mashirini. Then pakanzi kuti padwa suit ya deti. Eh, ma underwears awa apera futi. Eh. Zvinhu zvanyorwa nesa. Pause. Pause. Kaini ndotenga nguo dzomukati dzapapa ndichazvinzisisa. And this could imi, ndikuti sesangano, ndikutengera papa. Because pamanoenda kuma conference, hapana pekuti murume wangu anochinja mabhuruku achizomawacha, ana anomawachira. Anodzoka chiwacha kuno saka kuti baba vanoda kana 16 mabhuruku. Then panozodiwa grocery. Then baba pazodiwa Mitsubishi. Ndi varuda mota yekufambisa mota yao ya isu chanyatsoita mashoko absorber zao. Yanga sochanyatsoita. Saka ndochinja mota yesa. Munoona chii? Saka Panesho, wait, pause. Unozoti ndo saka tichizosvika isu vatendi petovhunza kuti hatigoni kupa mwari wacho mbune here. Nokuti handifungi kuti dei mwari aifamba netsoka dzake white ndinoda dzomukati. Ndinoda shutu. Ende munoziva chinotinakidza ndechekuti vatendi havanzwisisi kuti mai mufundisi munhu anogona kungotora action yakanyanya. Handikurambiri. Nokuti ini ndinotora ne action ndiri pamusoro peya uri kufunga. Good. Ende kana mukaziva kuti takakunamatirai munhu wachembera iye zvine zvimachembera hamuna murume asi takakunamatirai kuti muende kunowana basa muHarare mbabasa ari kuwanikwa. Ai ndidaire mwanangu. Ndogona kudavirai. Ini zvandino murume ndichitonozviona. Hazvandisina murume hogutu. Handina murume. Imi murume. Hazvinooneka kuti mutachitevera. Muri kugarepi? Ndati zviri kutofungwa kuzi imi pachenyuka ndozvandiri kuti fornication iri kutooneka imi pachenyu muri kufunga kuti mune murume spiritual husband here. All right. Wamusa kuintroducea kwatiri isi. Ndidzosere kwamuri. Wamusa kuintroducea. Ndidzosere kwamuri. Aiwa zvakanaka. Aya machena. Machena mama. Mother mama mai mfundisi. Mudhu yandiri kutopinda. Ye fornication. Maivingi. Mudhu yandiri kutopinda. Kana muchiziva. Munoda mari yakamhuri wanomusiki. Muri kuidi. Ndozvandiri kuti mudhu yandava. Answer. Mati imi ndinofeva. Mariyo yechifeve. Moida kunoisa paaritari yashe. Ndozvandataura. Ndozvandataura. Mati ndofeva. Aiwa mipa baba mauda ndikoniwa. Mati ndofeva. Mati mauda ndikoniwa. Neni? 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 Ndinorivhisa bachi. Ah, indaka. Ndinorivhisa bachi. Ndakarisiya ku town. In fact, zvekrisha. Indokurovai mani. Imi ndokurovai mazviwa. Mazviwa. Mata mama mai fundisi. Mata mama mai fundisi. Imi kai. Mata mama mai fundisi. Foto. Mari wangu mupenyu. Toti kudi. Asaka wa uya. Musakava zvenyu. Ndotadza kuti kana taona mwana wasangano achimwa dondo mutorera kuti asangwa. Yeah. Unoti tuma evangelism unoziva evangelism yangu. Imi hakuna usina. Zvakatongwa. Hakuna usina. Hakuna singazi kuti ini muno nyangwe ndisina kupuwa chiga. Muno ndinovona nemesengwe. Mumeya upi? Takurai. Ndati ndasangana nemwana wasangano. Haundi tumi evangelism. Hauzima evangelism. Ndikaona munhu achiita chivi. Handikamusii munhu achiita chivi. Ndinotora chivi chicho ndoenda kunodi kunochirasa. Sezvinoda kuda kuti ndinoita. Haundi kudzira ndinoda kuti handimwizvi. Mauya mudhepwe ndosaka maene vibra mauya naro. Ina tagodi mirai, mirai, uyai, dzokai, dzokai kuno, dzokai. Ndirikuenda neexhibit kuna pamperi pesa, dzokai. Ndati dzokai, yeah. Okay, exhibit ndina, endai, endai ndina mafingerprints.